kuitika mazuva anaya ndere kushaya kwemabasa. Vanhu vazhinji vakutongorarama nokutengesa zvamuri kuona izvozvo. Vakuru, vadiki, chembere dzimwe dzekuti ukatoona achironga zvisafu yake kushamutsika kuti auya kuzotengesa here kana kuti chii chanetsa patini, anenge achitotsvaga kurarama. Ende mazuva anaya vanhu vacho vakunyanya kuwanika manheru nokuda kwezvikonzero zvokuti vazhinji vachoni makusene vanenge vaine vana kudzimba, vanenge vaidaenda kuchikoro vozotamira kana vana vabva kuchikoro vouya votengesawo zvavanotengesa manheru. Mazuva ano tingati hedu zviri nane kakuti kanzura isinya kumhanyisa, but vanhu vazhinji vachingori neelementi yekuti tinodzinganiswa nekanzuro. Saka vanoona zviri nane kuti vauye vazotengesa zvinhu zvavo manheru, vachifungidzira kuti kanzuro inenge isingachavamhanyisa manheru iwayo. And dambudziko ranyanya kuita problem yaitika iye zvinei ndeyekushayikwa kwemabasa. Hazvinei kuti wakadzidza isu pano tiri kutaura panapa takatopasawo zvikoro masetiketi takarongedza mudzimba, but they are now useless. They are now just papers about end use. Takatongora kuti bhera tichongoyawo marodzi tichongoitawo zvinoita kuti tirarame. Kuti vanhu vawande pabhendi inhau yekuti hakuna mabasa, nyika iri kutambura, vanhu vazhinji vari kunyanyotengesa vanhu vavo. Saka vanhu vazhinji vari kutambura bhozi hakuna mabasa. Chiri kukonzera kuti vanhu vazhinji vawande manheru makuseni kanzuro iri kuuya ichitora zvinhu zvevanhu ichienda nazvo kuHQ, pavanoti kuHQ vachiendesa. Saka zvinhu zvekuti munhu anenge akutaimira kuya manheru ofiki plus manheru ndo inenge yapikawo vanhu vanenge vakutaimira vanhu vachibva kumabasa. Problemu iripo pakuti vanhu vatengese vakawandisa mumastriti kunyanya panapa kona panapa. Tine vanhu vazhinji vamambuya akawanda vanobva kwamurehwa, vanhu vari kutambura vasina zvokuita, uye ishirikadzi dzimwe dzachona dzina vanovachengeta. Nhau iri kuitika panhau yemazenda kuti tiwandise mutaundi kunge tichitengesa hakuna mabasa, uyezve tinopa kuti vange vakawanda manheru vachitengesa kanzuro inenge ichifamba pamwe pacho vanouya kumatudze kunze kwoedzi votorera vanhu. Saka ndo zviri kupa kuti mazenda ange akawandisa. Uyezve ndiri sena hangu ndichitanga kuti ndauya kuzotengesa muna Robert Mugabe munomu, ndakabva kuna Fort ndichiuya kunoku kwakanga kusina kana mavhenda nekuda kwekuti kwakanga kuine mabasa ndichiuya 2010. Asi iye zvinezvi Robert Mugabe azarisa mavhenda nekuda kwekuti hakuna mabasa. Kukange kwaane mabasa havambotoona mutaunisi.